DJ Spark last time pandakabva uku ndakangosvika ndakatanga ndaona banga vandizvinononani marapa condition yandakamona haangari inge sina kumira musha anga singasakwanise kufamba ndarisvika chitogezwa angachigezwa nemunin'ino wake condition yange yasina kumira musha then achizoendeswa kuhospital kama wabanga na maraba uri sei like currently zvesvo to be honest DJ Spark inini maraba ndomuona sehanzvadzi yangu baba anga ndoona sababa wangu murozvinzwisisa like ipapo pandakasvika maraba achirwara ndakakwanisa kunotora mudhara tikanononani maraba ende mudhara akaradzwa kurwadziwa necondition namaraba pacontent it's like izvozvi zvicontent yacho yamunokugadzira ndika mazangaliwa ndo ipapo wandibvunza mudzi wakanaka content yangu yandikugadzira ndipo pane mazangaliwa content yangu unozoti chii chinoitika andinoona ndoita kana like maskits naredclass izvozvi ugora unotarisa maskits iyaya apata zvemazangaliwa but apatoshaya macomments anoti rejira mazangaliwa regina taiziva isusu but what goes around comes around angasina ayo izvozvo hazvinabasa zvazvisipei zvakazobva kuti zvinhu because izvozvo hatiregedze kuti taura nezvezvinhu izvi because zvinhu izvi ukatasa zvimbori zviko zvamurutorizvo chingoti pa 360 ndoda kuti vanhu vekufutwa ndonamata navo vandiregerera vanongoti amai ava iri waiti proud of nonamata navo ana mudhikoni izvozvo zvautaura izvozvo masirisi that guy should get he's a stupid guy. No, why he said no, you mustn't say that. He's a foolish guy. No. Foolish time. He's a foolish time. No. I know he's a guy, but he's a foolish guy. Anyway, let's not talk about foolish people. Hello, Mure Zimbabwe, and welcome. My name is DJ Sparks. Today, dialogue with DJ Sparks. Pandrogara, Chukurukura, my celebrities, my socialites, my artists, my actors, my comedian. I'm very happy because Dina Regina. Regina, I'm going to go Dara, boys. So, Tanaka, I'm going to do TV. Sanataka kuona GWest mahalape. Ndio nataka kumzia saka nasa tumbo taure nawo tumbo kurukuro ene zvimunhu ari kuita se ari kurowa zvisingaitire ndofunga marisa page yake pasocial media takazongoona wadzoka vakutoputisa futi maworks saka tombokurukure nawo pamusoro pemaworks. My sister, how are you? I'm good, and you? What is say upenyu? Upenyu uri boa mene uri sei wenyu? Aiwa, isitiri boa. Choitika nje kudai muZimbabwe. Kana takatanga kuziya, tatanga kufarira. Choita ka problem kuda kuziya more about munhu wedu, ateti chiziya, munhu tichifarira. Inda tatanga kuziya kudhara. Madaisy amaactana nakapfupi pama GWest mahalape ende vazhinji vanokuzira ipapo katanga kuziya chaiwo vanokuzira ipapo basa tapinda kunyaya yemasangano amakata nakapfupi vangada kuziya kuti munzi Regina ndiani ndo zita rako iri ngati zita remaworks? Regina zita remaworks. Alright. Zita rako chainonzani? Zita rangu chairo ndonzi Rumbidzai. Rumbidzai? Yes. Rumbidzai yakurira kupi? Rumbidzai yakakurira kuEpweti. Epweti. Yes. Alright. Kozve ndoko makadzidza and everything kwese zvaitika? Yeah, ndakadzidza from grade 1 to grade 7 ndakadzidza paronzi paChizungu primary school. Then kusecondary ndakadzidza paDombo raMwari high school form 1 to form 4. Alright. Saka zvekuacta zvakazobva kupi? Chii chakazova muzopinda mukuacta? Handisiye zvakabva kupiwa but I still remember ndichienda kumba kwana banga because ndaiwirirana namaiguru avo vachitawo maskits madrama avo saka ndakazongokumbira kuficha vandazofichiswa babanga vangondifarirawo but tangotoshanda. Makasangana sei nababanga? Banga munhu anogara padhuze nemba kwedu saka tikangokurawo banga vachingoitawo madhirama tichingovatevera murodhi tichingoti banga kapfupi ngasati vangu banga. Then pari pavakazotanga kuti vanoda kusvita rimwe dhirama but harinozobuda iroro pandakaendawo ndakasvika vachitoitawo dhirama ndikabva ndakumbira because ndandiri mudiki ndandokumbirawo kuti ndimbopitawo pati pavakandipinza papati vakabva vandifarira vakati Regina unogona ndopandavapindura ndakaita ndiro what goes around comes around ndakati pandakabva ndaita what goes around comes around.
Alright. Saka wabereki vaitambiro sei uchibva kuita zvinhu? Mama wangu anga ari mupostori muJohani Masowe echishanu. Vanga vasingatotendurwa. I remember mama wangu achitonditi handidi kuona uchiita zvemadhirama. Ende ndaitorohwa. Dzimwe nguva ndaitotiza mama ndichitoti rakapfupi unoita madhirama vachitopepota singaiti. Vachitoti handidi kunzwa mari dzako zemadhirama handidyi mari yemadhirama because Masowe achite sei? Hazvipfuti kubvumidzwa. Asi makaramba musungu? Ndakangoramba ndichitoteera. Pane rimwe gore so rakaridza babanga naAlec Macheso. Iye musi ndakarohwa naMuchembere. Vachitondirambidza kuti wazoenda kwaMacheso ndakapfupi nemhanga yauteereri. But vakazongobvumawo. Ngoni makore mangani pakatanga kuita zvekuactors? Because ndakapedza kore 2007. 2008 ndopa ndakatanga kuita zvemadhirama. Saka mhongo akasina kutarisira kuti ndichaita sei? Ndichaita zvemadhirama. Asi munhu anenge akadzisawo mwana wake anenge akatarisira kuti unoitawo sei? Zvemadhirama. Sa izvozvi zvine makore mangani? Izvozvi ndakatena 36 musi wa4 April. Alright. Saka ini ndakaona mashandira makaita makati makarova what goes around comes around ndika. Then handina mamwe madhirama ndakazoona. Ndakaita Menga. Menga ndakaiona. Then after papa ndapi madhirama makazoita? Takaita madhirama akawanda. Ndakaita Menga. Takaita imwe song inonzi chiko. Hanzi mukwazvo ndichatoziva mazita ini. Nerimwe dhirama rakanzi saka uchaita sei? Nerimwe madhirama ndakatoti akati one day. Mama ndichatoziva mazita. But pamaishanda imimi hamuna mumbeto problem naMenga here akufungira kuti no maizviendelawo sei nyaya idzi? Kana naMenga, to be honest, she's my sister, taishanda zvakanaka even nanhasi. That's why nchiti kana ndikatobva kumba kwangu ndione vanhu vandotanga kuita sei? Kuona. Because vangofanana nehama dzangu handina problem naMenga. Kana tina munoziva kuti chii? Vanhu vafanira atori mudhara ndotomurespekta. That's why ndinotoremerwa muti kapfupi sezvamunoita imi. Ndotomuti mudhara. Mudhara kapfupi. Because munhu ane zvimwe zvinhu zvaitondidzidzisawo like tiri mukufamba tichienda mashows munhu aitondidzidzisa kuti Regina pakadai wakada kudai so unenge wakuita sei? Wakurasika. Kuti vanetsana vanhu vachiti havanetsani munonetsana here and there. But inokusati kwangu babanga naMenga handina problem na. Marabha makasangana usi? Marabha ndakatomusiya through babanga. Takasangana patakasangana maskits madhirama. Mudaita what goes around comes around. Yes. Ndo kama wenyu naMarabha. Alright. Saka inspiration yako iwewe kuti uzoti anoda kutangawo zvinhu zvapa. Wangaona ndakapfupi here? Unongaona here maybe wangaripo ana Sarafina ana wangaona ani iwewe kuti uzoti bari chinhu chida kuchitangawo unamboactawo? Ini matangira ndakaita zvemadhirama enge siri nawe kuti ndakaona mumwe munhu but zvinhu zvokungotiwo ndakangonakirwa nemaitiro aita kapfupi. Ndikangoti zvikuita vanhu ndingazvitadzawo here. Plus the favorite actress wangu anga ari Mai Azuka. That's why ndaimbodoti inonzi like mamaskits angu munhu anotoziva mamwe madhirama angu ekudhara. Ndaitomboita munhu wekutoita zvekufarira kuita zveutsinye. Kwete ndo zvandingori but ndaingofarirawo ati yani yaMai Azuka ndiko kwandaingofarirawo zvangu. Alright. But boom nguva yafamba takanzwa ana akapfupi vakamboramba vachipusha vana marabha vachipushawo. Then Regina tata kusamuona. Then takazongoti ini fanaka inini takazongoona musikana pasocial media pakanetsa Facebook musikana ari kubatika nenguva diki musikana ari nemanambers akawanda. Chii chakazoitika? Chimbotitaurira process yekubva kuno kuZimbabwe kuzonga kugara kuSouth Africa zvakambira zofamba sei? Chii chakati uzobve muno muZimbabwe? Chakaita ndibve muno muZimbabwe handisi kuda kuchitaura. But ndakaenda kuZimbabwe kumabvira ndakaita kuno kuZimbabwe ndakabva semunhu ari kuvhizita kuti ndikuenda kuCape Town. Understand? But ndatongoti ndakatobva isacha ndichida kuenda kushow chida kuenda show kuChiredzi. Ndipo ndakauza banga ndiri kumboshanya kuenda kupi? kuCape Town. But ndakasvika kuCape Town handiti ndakanakidzwa but ndandine imwe wamaproblems angu inini. Asiri ekuti ndainetsana nabanga asiri echi but my personal akandibvisa munomo kuti ndigoenda nogara Cape Town. You understand? Asi masvika kuCape Town
Right. Are you married? Yes, I'm married. You're married. Yes. Makarora matokapa yakati makatobva kuno kumakarora. Indakaroorwa Cape Town. Ndakaroorwa 2017 because mwana wangu ndo 2018. Saka ndakaroorwa 2017. Alright, ndo pamakarora. Matokapa kapa. Ndatoka Cape Town. Matokapa. Moti mbabva yenyu makazoona kukapa. Mama visitor but marriage ndiyakazoita musazodzoka. Handisikuda kunyepera marriage papo. Ine ndakabva kunoko ndichiti ndichadzoka. But nemaproblems andaifesana nawo kunoko ndakabva ndasvika ndichibva ndanakirwawo nekupi neCape Town. Zvokuti ndichidzoka kumba zvezve aiwa ndakazongoti handichidzokera next month ndingoti chazoda ndichizoda ndachiva used neCape Town ndozvakaitika. Alright. Ko isusu jina taiziva isusu. But what goes around comes around. Angasina. Ayo izvozvo hazvinabasa nini. Zvazvisipe. Zvakazobva kupi zvinhu. Because izvo hatigedze kutaura nezvinhu izvi. Because zvinhu izvo katasa zvimbori zviko zvamuritaura izvozvo. Chingoti pa 360 ungotitenderedzera kudai wana ungoonawo. Aiwa but iwe pandasvika panapa sipa unonzwa vanhu like zvoro unotibvunza kuti zvinhu zvimazvava zvinobvepi. Pane paona pauri kufungidzira kuti Regina akapfekera here pane chichasiyana. You know maprocesses anoitika kuti zvinhu zviwanike. Vamwe vanopfekera zvistoripo andika. Vamwewo ndo vanozomwa zvavanomwawo. Toona kune vamwe vanhu we have our sisters nedzimwe hama dzedu dzekuti hadzichitozvidawo zvinhu izvi. Then vanhu vaitoshayiwa tozviita sei. Saka vakafamba sei process yekuti zvinhu zviwanike because isusu pa asida kuti takangotanga kuona nazvo. Isitakaona mahala apa. But izwa enamutaza kusikima anoona drama rangu what goes around. Ndandiri mwana mudiki. But body yangu yange changoratidza kuti ndichaita sei ndichazochi. Enonotarisa ndakapfeka t-shirt red. Enonotarisa chimbochipo mira ndikuudze iwe kuda kuzoti chii chakaitika andika. To be honest inini Regina ndakazvimirira. Ina handinyari kutaura zvandakaita kana kuti chii. Ini ndakabva Zimbabwe kunoku ndiri mwana wangu anonzi Rutendo. Bhodhi yangu yanga yakaita sei yakatongodzikirawo. Ndichingosvikawo pandakazoroorwa 2018. Even murume wangu akamubvunza anogara akandiseka. Anogara akandidza kuti iwe unoziva ndakakutora uchirema makgs mangani. Unoziva murume wangu akaroorwa ndichirondorema makgs mangani. 48 kgs. Ndichiroorwa nemurume wangu. Izvozvi ndamu 78 kgs. Uri kuzvinzwisisa. Saichinzwa unzwi. Pandakasununguka mwana wangu second born yangu anonzi Anasha. Ndiva ndabai amene mazidhepo ari koko. Ndikubva ipapa ndiri kunyeperai. Kubva ipapo handauzoita sei handauzoonda. Pandira kuratidza kuti pamwe vanhu vasuto avati vanhu vanoramba chingoti pamwe ndakaisira. Ndichibva nosununguka mutenga rimumbomutsa washe. Ndakatomboonda vanhu pasocial media vakatotiseka kuti Regina ichi abva nosununguka aita sei aonda. Ndabva ngotowerekana futi zvatowedzera. Saka ndozviito sei. Saka kuti pakangobayiwa jekiseni ndikatonozotoona havazvibhilieve to be honest ndopika nababa vangu kudai namai vangu kudai handina chimwe chinhu chandakashandisa handina kana piriti randakanwa kana amheno ndo Mwari anzi apikwe naye but ndopika namai vangu kudai mwana wangu kupika ndodiwe zvinotondirwadza ndezvokuti like unoona makomenzi vamwe vakadzi vanomudza pamwe inini sometimes ndakatoenda nokutokwira bhazi kubva kunoku kunonzi kuZimbabwe kunobayiwa mainjection kuitsa magaro ini ndisina imba just imagine. Handingati anoraura because dai ndaida kuraura ka dai ndaida zvekuraura ndisina murume so there's no need yekuti ndise nhingirikini mazangariwa murume wangu aripo ndiso nemurume ende anotonda chandiri kukudza akanditora nchirema 48 kgs but now ndakurema 70 something kgs saka ndozoraura ndine murume ndoda kuva ndovadii ndovaisa pai zvinoitika kunzongowana navarume vari kuraurisa zvinhu aiwa unoziva kuti chii chandoda kutenda Mwari chandakazvipa inini Regina whether munhu zvauri kufunga pamusoro pangu its fine handitese handikendenge as long wangu murume wandinogara naye mumba wandinodya naye sadza mumba pamwe chete achinditrusta hai zvinozotaurwa nevamwe vanhu kwatiwa kuhukuru handisina basa nazvo. But pacontent it's like izvozvi zvicontent yacho yamunogadzira ndika
Mazangaliwa ndo ato imvwa ipapo wandibvunza mudzi wakanaka content yangu yandikugadzira ndipo pane mazangaliwa content yangu unozoti chii chinoitika andinoona andoita kana like maskits naredclass izvozvi ugora unotarisa maskits iyaya apara zvemazangaliwa but apatoshaya macomments anoti rejera mazangaliwa ive akaita maskits akaita sei asina mazangaliwa comment section inongochingoti ndizvo chete zvainongoona zvandinoita hasisina basa nazvo saka ini ndangoita zvavanoda because ndakada kuti ndikuita content apana sei ndikada kuita newe drama tikagara panapa izvozvi so ndakatogara kudai so apa shekomend ndichazoti sisi vakaisira but uona izvozvo ndikona wakagara so but still tichoda kungomaona mazangaliwa andodisparks kwewe ungagare pasi nemazangaliwa kusvika yapera usina mubvombo tiratidza mazangaliwa ndikosumuka ndiende uchaona hapatoshaya anotaura saka unozwa kuti chisparks munhu anongogara nepfungwa dzaregina akaisira ndizvozvo but now kuona apa kuona anonga achitaura mafungiro anomaona nawo but vanhu vazhinji havasitamboona mukana wandawana kuti ndigare newo pasi but iwe wandiona nditsanangura andika DJ Sparks mandiona ndakuona mazangaliwa namaona maone nemazangaliwa mazangaliwa aripo akumanaka mandikutsanangurira wada mandikutsanangurira akumana pana mazangaliwa iwe mazangaliwa namaona achikwira nekudzika panapa ambuye akamboenda saka panchatinetsesa kuti asimboke atoratidza imini ndimumbo maone mazangaliwa but video ino ndakashaya kuona wambona mazangaliwa I think unonga watadzira aiwa aiwa vachaona zvavo kwandichasumuka but andangoramba hangu chongoti vanhu vanosokotora chauta mberi pamwe ati disrespect agarawo nepfungwa dzake like iwe kudzanzire jinasiya content ina handina content vanhu ndivandokupa content unoratidza mutenzi unonga unotoita maskits atori bo but iwo havasi kuona skit vari kungoona ini ndete nyama dzangu ko chimboneika skit randaita havasi kutorida vari kutoda nyama dzangu saka ndivaitose saka how do you handle criticism kuti vakadzi vazhinji ndivanonga vachirwadziwa vachiti aiwa mazangaliwa ayada kuvhiringidza vanhu boys asi vari vanonga vachiti ndo anonzi mazangaliwa something like that. How do you handle criticism inenge ichiitwa pasocial media? Ndajaira makapikira kuti because handingakwanise vanhu ini ndiri 1 million vachinditi chakazoti ndingavagone saka ndajaira saka husband anoti chiwo achizombona anomboendereye kumbona murume vanhu anotombo but kuenda pasi comment anotopaona but ajairawo angaite sei ndozvitoripo haana kana zvanombokomplaina kuti hey iyo mazangano acho mungozviyanya maguma like pane imwe video so ndizvo zvazvo rimwe ripi video rimwe so yekuti mazangano vandika makapfeka I think guys ndichatsvaga video iroro ndorisa pana hambe mangoroona ranga riri video uchifamba so ndika then mazangariwa aya ndika anga kaita kuvhara hanzichi eyo hembe anga kaita kupinda nepakati utinyatsona kuti pazangariwa apapo rimwe riri kuside rimwe riri kuside rega iwe unozoti chii tikutsvaga kurarama guys because ndoda kuda kuongorora tamberi pamwari chinji izvo chasara chinyatsobhadharawo zviri nani takada kutoongororawo semaonero andinoita social media like Facebook saka ini ndakada kuramba ndichi as long ina musati chandinoda ngotenda mwa ameno vanondiona nepasi riripo chamusingafema akaona inini munogona kuti koti zangariwa but munoriona riri muhembe ende handife ndakakurura ende hamufema akaroona muchakogumira muchindema plastic maybe mumakomendi enyu achada kuti ndibvise but hembe handitese handibvisi alright but still muculture yatinayo nomuzimbabwe mafungire vatinavo varume vatinawo obvious varume vazhinji vanofunga kuti munhu ane magaro mahombe andika mane mazangariwa mahombe munhu ihure so how do you handle mameseji mamwe akaisa ndimbondipawo kana mukazvianditoende comment section ende handitori nainbox yaunouya kufoni mangu handisefufu kuti kana ukatonitsvaga nenge DJ Spark ondioni because ndakaona kuti zvinoparadzira imba yangu handipinde mucomment section zvichandibata inini zvindikanganisa kuti ndichitadza mari saka ndine zvinhu tu zvandakazvipa hakuna munhu anokwanisa kunditextira message even wakandisira message don't think ndichaenda kumamessenger achinoresponda andipinde mumessenger handina mutemumaybe munonosangana nemumwe anozokukonesai kwete kuti ndirochika ndosangana nemumwe munhu anondikonesa but for the sake of imba yangu handiparidza imba yangu nekuda kwefacebook ndoda murume wangu ndoda vana vangu saka zvebasa ngazvipere kupi kubasa zvimameseji anozopinda vanhu vachiti then wakazodai ende mameseji andotomaona akawanda stereki chinondinakidza manje ndakaisa email saka email yacho nafuti nditongoenda kumurume
saka ndakana basa nazvo Alright, nyange wakanditi nondida kurudza baba nazvo tunovada 4 mama paona kapa guys ndinge chida kukomenda chida kuita sese nakirwai nemazangaliwa achingoita se achingofamba apa zvomuinbox hazvisi kuzoita se hazvisi kuzoshanda. Alright, mumwe mubvunzo wandinawo ndeyekudayo. Alright, munomboita here mamwe maskits anzi babani baba nashe munomboita nawo here mamwe maskits wanozikanwa here nevanhu. unoona tichi dambudziko riri murume wangu ndiye mwamo munhu maskits ataitinoita but munhu asingade kutukwa saka ii ndakatonoti mu wangu shogona kuti sei umukanganisa that's when ndisatidza kuti ndiri one because baba nashe munhu asingade munhu anobva apinda nechi nemoyo saka ndakangoona kuti ndionopa mu wangu haichi kana kumupa bp nezvinhu zvisina basa at least ini ndachera kutukwa ndongoita basa rangu chi ndega iye anoshandira rake basa futi raatogara ritori rake chero zveacting hasi zvake. Toda tipinde panyaya dzemari. Asi before satapinda panyaya dzemari ndakanda munzwa kuti imimi amuna kuisa namba dzenyu makaisa imi mambati amupindura mamesenge saka vanongoda business name vanokubataiwo sei vanokuconducta sei ipapo handidi kunyepa vanoda kuita mabusiness neni ini zvokuti ndoshaya nhamba like right now ndiri munhu ari kundibatsira pari zvino pane ari kundimaneja anonzi Redux akariko hake Cape Town. I think vanhu vazhinji ndakatoona vari kutonida zvebasa vanosira red message kupage kwake because maskits angu futi atoriko kuchi kupage kwake saka vazhinji vaningatoolakiwa vakandairwawo like ukaiswa email yakanakawo vanasho vakavhura ngonongondodzwa kuti pane munhu aisira chi maemail ako rebasa but kana isino basa handikwanisi kuita sei kupindura. But tinoda kuenda kumari uko aino kuti muri South Africa muri Cape Town kune monetization zvikuita here mugadzira mari mukumeka mari because ndakamboona ngopost yako kuti inini guys nyange makata zvambotaura as long as inini ndichikwanisa kuisa food patable ndichikwanisa kuita zvinhu zvangu inini patable mukuisa mari handii zviri naniwo handingazoti ndikuona mavideos anenge ari mamillions wanachiona mushengeneni saka mari yamungati munowamba mwedzi zvinoenderana nelaki unoziva Facebook ava nemakasi sometimes unowana sometimes unoita sei unoshayiwa uri kuzvinzwisisa sometimes like last izvezvo masalaries ezvezve vanhu vazhinji vari kuchema akaita sei akadzika like last time waiti wakashanda 1 million viewers waiona $80 kana kuti $100 pa 1 million but izvezvi masalari akaita sei saka it depend nekushanda kwako. But pamaka mwedzi wamakatsita makawana mari ingaiti mari china kunonga izinechete pamwe ndoda kuti angoba skits tichifunga kuti hazvina mari ndikunyepera ina handina kuda handina chii to be honest kana une content paFacebook shandei guys because Facebook ine mari we understand but tingayatotisimbisa kuti but Facebook haidi kuti uteerere vanhu zvamunoti zvinotaurwa nevanhu ukadaisa kuisa kuteerera uchivhara zvigunhu zvinoda kuvhara zvigunhu because ukateerera nevanhu aufoketa mari paFacebook to be honest like inini hangu handidi kunyepa handiriita sei last year ndochi 2024 muna November page rangu rakazoti sungu yarona but ini ndakatomboti shandei pandinoti ndakanyatsoshanda ndakashanda almost 4.5 pandinotiwo ndakanyatsoshanda but vamwe vandikuona vanototora ma7,000 ma7,000 ma12,000 is depend nemashandiro anoita sei unongochiita but kana uchinyatsoshanda chaichayo every month ngononongo kana 1,800 oshaima saka mazangale vari kubhadhara zviri naniwo saka hafa akapera because obviously life yenyu inenge iri life ipi iri bo hauiteka pese kamari pane pashandwa 800 wauzoshayiwewo bana shanongwa asilo nekuside abana shindwa no asilo basa asilo nekuside zongoya zvabana saka zvisina memaka zviri nani but unotoshinga kana vane Zimbabwe vanotuka kuti unotombopinda nebhutsu magumbezi vanyotsotuka kuti unombofunga pakairi kati ndobvisa keningosiya ndikaite semari yachona ndikabvisa futi apa unoziva zvinoitika pavanotuka ndipo pane maviews akawanda maviews akawanda mafirst days ndaidzura
kuti vanhu vanoti pogara vachinti rejina kwavakarorwa noti kudii ini nane unoona kuti chinhu ndiri masikitsi andaitoita ndichitodzora but ini mama amwene vangu chai vakandodzota usikuraramira vanhu ndopanada ukatobvunza kuti kudai titomoti baba nasho vakazvinzwisisa vakati no tikutsvaga mari we need to build something for our future but ko vamwe ukama nabamuni ini regedza ndikudze chokwadi DJ Sparks inini murume wangu anozvida amwene vangu vakashaya maoko mangu ndo vanhu vaitoita sei ene ndiye munhu wekutotanga ndaiti ndikadhilita skiti mama waitopopota kuti unodya kwevanhu ivava here shanda basa rako uraramire munhu as long iwe munhu pachako pamwoyo wako chinyatsozoti hauite zvakaipa shanda chinokutaridza kuti shanda chii vamwe vachitora mari kana une mukana wekushanda ushanda saka vamwene vaizvinzwisisa ini mama vaitozvinzwisiseni nezvese mama amandiona unga tiudzwa tonzani ndakatombosekwa nzi wakarora mwana wenyu akarora kamukadzi kakapfupi chichichi but mama vakatongozvitambira kuti ndiwe muroro wangu vati ko vamwe hamawo izvi handichavateerera izvo anababa anabamunini bamunini izvezvi handina foni yangu dzakasaraka ndichiita maindezeshe ari kutoposta ndibamunini wangu munin'ina wemurume wangu saka izvozvo asi amunonzwanana inini zvamwelesa chatongotaura as long as baba nashe as long amwene wangu akanditendera vese vakutotaura kumashure kwavanhu ivava as long mai vangu vachizvitambira vamwe vakutokura because ndoda kuti mhuri yangu hapana nopa mari dzeschool fees vana ndiremember vana vangu vadoenda kuchikoro vada kudya toda kurarama but still pane zvimwe zvekuti wapafacebook maybe hamuchapindure mamessages ndese but paground pano varipo vanonga vachita kuona pasocial media then vanozoya paground paunosangana newo mafans ako vachikuona live havatry havazambe aiwa kuzamazama kuita semanje kuda kusoft like panapa tiri panapa ana sheriff vana hyper vanawanda nokutendera panapa havana kuda something unozati chii chandakadzidza mwoyo mangu inini muzvina munhu ndakazvimirira Regina kamwe yake ubenzi ndakakabvisa ndakakanda uko ndoda upenyu hwangu nemhuri yangu ndoda kuita chakanaka handidi kuzvishoresa muupenyu hwangu kuti mavaona mazangala ndosaka vaizomisa mazangala wavo vachiita zvakaipa handidi izvozvo understand that's why sometimes futi ndoona kuti like kutoshanda ndiri one singanyopinza murume wangu zvinokwanisa kuti futi kuita sei kundibatsira because vari muafrica munomu takaona nyashi zvatinoita vanotanga tisina kukwana ndotozviona kana mutauni ndotovaona but ndinoziva kwandiri kubva nekwandiri kuenda because ndosvikafambika here vanhu havazoiteri zvokuti pasakwatira mupunduru musikadona zvakadai pamunomufamba unozoti chilike this time pandakawandisa ndapinda humushi marari zvekudaro ndinaswa ndatongopinda but last time zvakatika vakadedzera kaita sei but handimaindi because and handinyanyi futi kufamba handisi munhu wekufamba zvekudaro kunzvimbo dzakasiyana south africa vanozviita kunotone nehombe kudarika yangu havatovhundukezve vakazoti kuno kutozvita but usouth ndiri kunyepera handina problem nawo batorwa shoti even nyange ndichioita masikitsi angu chitora ndoitira patiside nepamba pangu vanhu vanotondisapota like mazhinji vandogara nawo makaradi vanhu vanotondisapota sati vanitoita masikitsi vandoudzana amire Regina apedze zvaari kuita mozopfuura vanhu vanotondiziva ndotozviziva kuti ndiro basa rangu that's nice. So now you're in Zimbabwe makolabhu ndokaona makaita kolabhu netimu yenyu yekuepweth wana Mr. Ridiculous mavexongoro wana akapfupanana mune here maplans ekuzomboitawo maybe nawangu mfana nongo wariko zvipo zvafana zvikuru inina ndirambeni as long vangu ndifuna Regina ngatishande ini chandongoda kushanda chete handina problem nezvakawanda chandoda because inini chandakazvidzidzisa muupenyu hwangu or chandakadzidziswa nabanga vakanditi ndokanipa zita havana kundishainira vakandidzidzisa kuti sei kuva mune munhu ane rudo sometimes babanga vakandoti ndiwe munhu sometimes ndaimboti ndichitanga kuRegina paenda kuti ndakamurisonakudaiso banga vachiti aiwa mwana wangu azviitwe izvozvo mafanzi anodiwa ndo vanhu vanotiita sei ati mari kuti unzi Regina ndiwo vanhu ivavo aiwa inokatondita ngokutone 2 follower uchida ngoshanda chete neni uchatirwe basa because inini munhu akandidzidzisa hana kundibhadharisa that's why ndisina kana handimaindi handina kana basa nazvo zvokuti munhu ane mafollowers manga chandongoda ngoshanda chete toenda kumba kwedu
Right. That's nice. Right. Otimboende pana nyaya ya maraba. Ndaona madeza mfora wangoti maraba siko zvakanaka, condition yake ende ya close, but I'm sure tokambonomuona condition ya maraba yakamira sei. DJ Spark last time pandakabva ndakangosvika ndakatanga ndaona banga vandizinoonana maraba. Condition yandakamona ayangari inge sinomira musha anga singasakwanise kufamba ndari svika chitogezwa Angachigezwa nani nemunin'ino wake condition yange yasanamira musha then achizoendeswa kuhospital kuvari hospital vazondisira message akanditi Regina ipapo ndakafara because anga akutaura akati Regina ndakuita sei ndakufila zviri nani saka handina kuzokwanisa ndisati ndadzokera make sure ndaenda nomuona. I think asi condition yake kunzi chichi kumudzimba mumiri matauro aitanzani mainini vake mukadzi wemunin'ino wake aindita hanzi ane problem hanzi kidney handichanyatsoziva but aitinenge aita zvemakidney ndo zvaitaura. But imimi ndimi vanhu vacho like maybe ndonda kubvunza munhu asiriye but ukama wabanga namaraba uri sei like currently zvezvo. To be honest DJ Spark inini maraba ndomuona sehanzvadzi yangu baba anga ndoona sababa wangu muri kuzvinzwisisa like ipapo pandakasvika maraba achirwara ndakakwanisa kunotora mudhara tikanoonani maraba ende mudhara akaradzwa kurwadziwa necondition namaraba ndakambonzwa nguva akanesana chichichi but ina handipo pakupindura pakati pavo vari two because kana ndichiona maraba ndikuona hanzvadzi yangu kana ndichiona kapfupi ndikuonani baba wangu saka vanogadzirisana zvinhu zvavo zvese tachi zvakanaka ndiri pakati handidi izvozvo handikomende nyaya yababa anga namaraba because vese ndikakomenda kuti maraba akadai kuti kapfupi akadai ndiri ndakanganisa ini nditori pakati. But imimi setimu mune zvamukumboitawo maybe kuti because I know kuti Regina tinayo izvezvizvi nyange vasingati kuzvibvumawo kuti life yake iri bhoo. But isusu we know Regina takaona pa what comes around ndachiri mwana tinyatsoona kuti akaita sei handika tinyatsoona situation tomuona izvezvizvi now agara Cape Town ane mari dzari kubata zvitase mune zvamukumboitawo izvo ngomubatsirawo maybe medical help kana munongosvika mungoti apa chamwari ina handiri kunyepera DJ Spark marab I try my best last time ndiri Cape Town handizoti ndowana mari yekuti ndokwanisa kuzoti ndokwanisa kusapota maraba kana kuti banga remember ini ndine mhuri ndine vana ndine murume sometimes pamwe achirapa ite sei hazvibude ndakazamawo nepandirogona siketi vakandifonera nda kuvatenda zvakanyanya siketi vakandifonera vakati Regina tofanira kuita maraba star party takamuitira star party tikareza $1,100 akazopiwa siketi akapiwa mari ndobatsira kwandakakwanisa kuita sei kumuita kutiwo aone kurarama handizoti follow up kuti maraba azoita sei nemari yake because inenge iri mari yake murundo. I think apa napanzwisisa bona kuti nyatsodzosose munhu vari padhuze naye vanonyatsokurukura naye vanonyatsotaura naye vanozivana naye at a personal level kuti mune zvamukuitawo here ndirombotiraiwo nepandirona even iye maraba nditozviziva like papapa right now ndakamuvhurira page rake rakutosvika ndichitoti ndiri kuCape Town because ndaiti page rake ndarivhurauko ndokasika kuita sei kumantezo but asataita sei mantezo ndinotomupostera sometimes anondikandira maskitsi ndomupostera ndiri koko because nechida kuti ochi aonewo something page hativa naro but asataita sei ravhurwa monetization. I think apa ndapanzwisisa apa tichazomboonawo here mamuvi akati rebei kana tichakuramba tichiona maskitsi madiki ikipapa right now nababa ngatinedu hatira kuti hedu takaita maskitskits ma5 minutes I think ma5 minutes hatiri kuita nared class tiri kuita futi mamwe mazvi red class handisa maseries ndine rimwe futi randakaita nadj Shogeta. That guy series. That guy Shogeta is a stupid guy. No, why he said no, you mustn't say that. He's a foolish guy. No. Foolish time. He's a foolish guy. No. I know he's a guy, but he's a foolish guy. Anyway, let's not talk about
Foolish people. Let's talk about that foolish guy. Right, saka ndomaroera muri kuita. Alright, but mune here maplans ekuti industry yedu, you know, imato vakuru muchidii. Mutovanhu wekuti titoona una mafollowers mangari Regina kuramba kuti mukuru on Facebook. Ndasarwa ne7,000 kuti pino 1 million. Si ndimo vakuru. Aiwa. Ndimo vakuru. Kukuru kupenga here. Ukuru kupenga here. Bonze vamwana kwachiona pana kwada kusimukawo mune maplans ekuzomboti but one day zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka. I'm going to create like a film production kuti chitoro vamwe vanhu. Izvo ndozvifira ndozvifila kutiwo kana ndakurawo like papapa ndedhirama randakanyorwa nemurume wangu rinonzi Muparadzi. Kana Mwari anditenderawo kuti tienderere mberi nedhirama iroro, I think ndo first dhirama rangu randichati izvo zvemazangali bye ndakuchirova Muparadzi. Ndakuchirova iroro ndakuita zvebasa ndakangomira ndikangopindawo mumiliyoni imomo zvemazangali bye. Right, ndakaona mavideo mapictures and everything zvaitika naChipo. Ukamanya wakamira sei naChipo? naChipo munhu wandakati wandiritoona imaskits. Saka vape matomudaidza tambo yoCaptain Muvhete Mawex. Angafambirawo zvokuti timboshanda achifambirawo zvake nezvipeji rake ndozvaangangofambira. Monetization. But you're in good books. Yeah. Alright. Hakuna problem. Ko mune plans ekuzombofichawo mamwe maproduction mahombe. Tima production mamwe anoita mamovie mahombe. We have Ansa Brumu, we have Magtom Media, amona Shwaziya. We have timu yakwa mune maplan ekumbocollaborate nevanhu vavo. Ndineshungu like last time ndakafona aindifona nzani. Ndakangana zita rawo vaiactana naCEO vakatonifonera chiti Regina toda kuti feature but time dzangu manya ndifunge tichanditendera. Alright. Why the time dzenyu muri muZimbabwe muno? Ndakuda kuenda kumba. Ndakudzokera. Masuwa baba Nashe. Imi zvakaoma kana. Ndakasiya mwana guys. Nashakasara wedwe mudika apa kuenda kuchikora mupfungwa dzangu dzakune mwana. Azikuna mwana azikuna baba wacho. Aiwa mwana wangu guys mwana wangu. No, haitami kuti anoinda suwa baba wacho. Ndasuwa mwana wangu wedwe. Alright, awa. Wese na baba wacho. Ndikazoti kudiri murume wangu. But ndaza mwana wangu ndasuwa chikwadi. Saka zvokuti ndichazokwanisa kuita mafimu muningirikini. Tozviziva kuti vakadzi vanoita munongohwanda nevana. Like ndagarira vana vangu. Ndagarira vana vangu. But chokwadi ndakagarira. Ndagarira vana vangu. Oh no. Alright. I think my question akawanda acho because of time. And mwana wedu anofana ngaita se achi but agona kuti respect akambonyama akaramba karara. I mean muchine zvimwe zvamungade kutaurawo maybe satavhara zvinhu. Aina kutoda kutenda kune vese vanondisapota vedwe ivo vanotondituka ndivanoti ndidye ndikasatutukawo pasocial media hakuna mari saka ndoda kutendai zvakanyanyisisa vanonyanya kutuka kuti Regina chakati aiwa Mwari akuitire zvakanaka dai musipo aRegina anofanira nzara because wakatuka inenge chiwedzera makumi mazvona saka ina ndifanira kugumbukawo kana ndichingoona mozoti pane pamwe pandirotiona kuti apa ndiri kutadza apa nepapa ndonoti apa wondiraiti vanhu vakungondituko hangu but apa wasikuno ndirichi ndiri boy here ndega ndotozviona moti handizvione pai ndechitozviona toda kuti vanhu vekufuta ndonamata navo vandiregerera vanongoti amai ava iri waiti pana vanhu vanonamata navo ana mudhikoni izvo zvichazataura izvozvo samena chechikupi iwesiyana nechechi handinotikisa nekuchechi kwangu but aiwa ini ndiro masikikaini vanofanira kungozvitambirawo ibasa kana ndichatadza kunamata Mwari because zvinongopfuura kutsvaga kurarama ndo mabasa evanhu vese kai ndo mabasa evamwe vanhu zvitoriwo basa guys but kuna vanhu vakawanda nonga achitotadza nemavhidhiyo enyaya vanonga tadze vamwewo they masturbate vamwe pfungwa dzakaora manje but vari kutotadza kuri kutadza ndindabata kuti vanonga vachitokaona mazangale vati yo kana oyo
kana ndina meno but pasocial media ndongotsvaga mari chete zvokuti vanhu vanozofunga kuti Regina rabi zvaira pfungwa dzawo ini namu happily married guys and hamuna dzimwe pfungwa ende murume wangu ndomuda baba vaya ndazvichipira baba vaya vanodiwa aiwa zvokuzoti muchazofunga kuti Regina tatora dzimba dzawo ini unoziva baba tsvuka endo vada sa musavari madzimai nabasa nevarume vaweni vari kutozvinetsawo zvavo ndakaona ndachimboona zvangu comment section ndakaona kuti vakadzi vakawanda ndivanonenzaa vanombahashakani ndisa ndinoda kugara ndovaudza kuti kana vazoonaka vedu endiregererewo ndinawo baba okumboko no ndinawo nditori nawo hakana zvokuzoti ndikasangana nevarume nyanga vakati chii aiwa handina kana mwoyo wakatosviba kuti hamuna kana basa navo kana varume venyu Regina hana basa navo kutonditukira mahara munditukira mahara aiwa zanganyai abate mazonyanya speed kuti aiwa vanhu uda kuona ndivanomaona izvo ndivanokanda rimwe video kunongona nongwari kuenda America vanatomaziya vamwe nevo zvakaita vanongofollowa inini vakangochuza kuti ndinotofollowa DJ Sparks chete DJ Sparks just once kungoratidza aiwa vanondiziya DJ Sparks akahwana ina hangu ndakata sakusaidi ndoziya DJ Sparks hai mitengo aiwa next time I'm very happy Regina maona time yangumbotara nemuslim character and pamwe muchishuta muri mucharacter but now hatisi mucharacter tiri kutaura nyaya saka vanhu vanozvidawo izvozvo kuti zvinge zvichiitika da kutendai nekuuya kuZimbabwe kuzombotora vamwe vakaenda South Africa vadzoke mbozoona ketu nekonakidza bichi mumwe mvura mamwe matachimboona muri mvura sei vanhu vazhinji vakaenda nzvimbo dzadziya vamwe vazofunge kuzoona vabereki vazofunge kuenda sei and I'm very happy kuti ndandifara ndechekuti vabereki vazhinji nevana vaka kuSouth Africa havatombobvunzawo kuti naiwe vangoti kutenda waita basa mwanangu nekukeshi waita basa mwanangu nemukuru waita basa nechi havambobvunza ukumboendawo kuchechi here hakuna atonzwa chiti zvoni vanhu kuchechi kwangu sorry kune ndiri kubasa musandijaji wedu ngavasandijaji izvi ndezvebasawo tenditsvaka mari kuti mhuri dzirarame aichokwadi saka ndafara kuti kuna vanhu vakuSouth Africa vari kunamata bhoza vanhu vazhinji vakuSouth Africa havafana zvekuchechi ndamboenda kuSouth Africa kawanda ndinoona kuti vanhu havasitombofunga zvekumhenda kuchechi but ndafarira kuti aiwa hai nichandokudza kana uri kuCape Town kana kunyika kwauri hama yako hombe inoyana kuchechi because Cape Town takangonzwa kuti Cape kaSodom neGomora kasingati kanopisa ndakangonzotanza kusi tonzwa maZimbabwe dzakawanda ashudwa nepfuti kuti zvekutamba saka I'm happy kuti mayatsosimbisa panyaya dzechechi aiwa ipapa handidi kunyepa mukomani South Africa like last time ndakava tine big problem mwana yanzvadze murume wangu akapfurwa nepfuti pauchazotanga kutsvaga 30,000 kuendesa munhu kwete kuti kuchechi endere kuda yepo but at least wenda uchechiwo vanhu uchechi vachiva chikunyaradza ichita sei zvinhu vanokubatsirawo dari pano kuti unongoti kufuneral policy yacho nahuna kuchechi hauende une hama tu kuSouth Africa hazviti shamwari hombe ichechi chinorumbidzwawo musiki ime kunamata I'm very happy nemashoko wataura boza nakuSouth Africa anofunga kuti kuZimbabwe ndiko kwatoenda kuchechi kuSouth Africa vanofara chete nekutsvaga mari nekuita sei saka vanofanira kuenda kuchechi muri Zimbabwe ndinoda kutendai nekuramba muchingosapota kuramba muchingoona maybe vanhu vangada kuzongonzwa kuti kuna TikTok munowanika here kuna munowanika nesei kuti chivanozonofolowa unofollowa right kuti TikTok ndakati TikTok anyanyoifarira TikTok ndakati Regina uko kapfupi ndo manyoro andakaita then kuInstagram ndakangoti Regina ZW kuFacebook Regina Z ndire tuma page rimwe rachona rakanzi Regina ZW comment ndo hombe kweta rimwe rachona rakanzi Regina ZW light ndo diki kuYouTube ndakati because ndakada kuti YouTube ndipushe ndina marapa
saka ndakangoti Reginald Maraba kuti tikaonawo something to cover nawo kuti utaona pakati chakati but YouTube semunongozoti inetsa sei haipushike zvekudaro YouTube inonetsa YouTube mangana zvenyu ndakatadzi avada kutenda hanzvadzi yangu netime yavaya I'm very happy kukuona kana nendafara kuonefana mbodza mudzoka kumba ini ndinotodzoka inawo amene chicharawo right ninawo yenhumbu ndakazvitakura kudzoka kwangu chichadzokeka here kwangu chinetsa but every year ndendiri muZimbabwe ndinouya makore ese andakura ndisingajambi I think zvakawanda zvisitataura I'm sure tinobelieve maprophets maybe ni question one inondinetsa ndoda kumbobvunza maceleb ekupedzisira ndibve ndangovhara ukanzwa kwedire kuti death kufa unoti describe sei unoti sei unoti chinhu chakaita sei ini nangu kufa chinhu chinondityisa chekuti ndingangofunga nyangwe ndakagara nangu inotorova kuti ndichatozofawo but semutongo wakaisiwa naMwari handipana chekuita sei chandingazizi ndo zvakataurwawo naMwari zvichanga zviripo izvo zvichaitika kana nguva yangu yanza mhuri yakwana tinongoti ndizvo zvitongozvitambira. Alright. Thank you very much. Mune Zimbabwe, thanks for watching. Thanks for supporting. Bozi yanga takupesa utara ndiye kudipisa. Kudipisa. No. Let's not talk anything. All right, next time. Next time. August nendiripo. So next time andika ndo pachabvunza dzimwe nyaya dzedzedzo takanzwa kuningira ninge vanetsana vazoita sei nyaya dzemari inyaya dzechi kuzoita sei pana idzo nyaya dzoita tichazita. I'm going to send the question mark. No. Thanks for watching. Thanks for supporting. Always remember, fear not, sin not. Yes. Don't forget to subscribe, like, and share. Kawachingo chitiona ku YouTube. Please get a subscriber. Kawachingo chitiona ku YouTube. Get a subscriber. I mean, kawachingo chitiona ku Facebook. Unogava to follow and then mamwe platforms ese wangosearcha DJ Sparks ZW. Unobva watoona ikoko. Thank you very much.